Mangwanani masikati manheru kwese kwamuri kuma-TV enyika. Tiri kuenderera mberi nekudzidza foroma yedu yePhotoShop handiti. Nhasi muchirongwa chanhasi tinoda kuti tiongorore isu kuti patinotangira kusevenzera nebepa chinyorwa redu ratinenge tasarudza isu. Pane mapazi atinotanga kuona, saka toda kuziva kuti mapazi iwayaya basa rawo raanoita nderipi neripi handiti. Tikatarira tiri panapa isu tinoona kuti tine mapazi atinoona anosanganisira bepa redu riri pakati panapa. Tikaendawo kurudyi kune kuno ukuku kune mavara, kuruboshwe kuno ukuku kune bazi rine zvisevenziso zvemhando dzakasiyana siyana dzatichaongorora handiti. Kune mapenzura edu, kune zvigero, kune zvekudzimisa, kune zvekuti tiise mavara pabepa chinyorwa redu riri pakati panapa. Uyezve chimwe chekuti mugare maziva ndechekuti mukauya pachisevenziso chega chega chine kamwe kanenge kachionekwa kanokubayira zani rezvinokwanisa kuitwa kana kuitika mushure mekunge wasarudza chisevenziso chaunenge wasarudza. Sepanapa ukangosiya chinongedzo chako chiri pachisevenziso, ukatarira unobva wapiwa kanenge kachionekwa kanokubayirawo zani kuti ichi chinodai, ichi chozodai, ichi chozodai. Saka kungogadzika iwe ningi chinongedzo chako pane chisevenziso chega chega, wototanga kutopiwa kuti chii chingaitike. Asi tichazoti zvedu tipinde muchisevenziso chega chega handiti. Vanotiwo kuziva badza kurisevenzesa kana kuona richisevenza handiti. Saka tichazopinda muudzamu hwechisevenziso chega chega kana taakusevenza isu nemifananidzo yatinenge takukakata tichipfekera iyo pabepa chinyorwa redu riri panapa. Ndo zvichauya muzvikamu zviri kutevera handiti. Zvanhasi ndizvoda kuti tingoziva kuti kuno ukuku kuruboshwe kune zvisevenziso, uyezve tikauyawo pano padenga panapa pane zvimwe zvisarudzwa zvinokwanisawo kushandura mamiriro, maonekero zvaunenge uchisenza nazvo pabepa chinyorwa chako handiti. Tichapinda kwese kunoku kuti tizive kuti chii nechii chinoita chii. Pano apapa pakanzi window ndo panotipawo zvikamu zvese zvatiri kusevenza nazvo zvakavhurika pari zvino handiti. Mukaona pano patiri panapa ndikashevedza ini pano pakanzi chii, rega nditsvage ndishevedze pano pakanzi character. Pano ndikapabaya kudai muchaona kuti chamba chaiswapo chikamu chino ichichi. Zvinoreva izvo kuti chikamu chino ichi chakakosha zvikuru nekuti ndo chinotipa zvikamu zvese zvatinenge tichida, chatinoda kuti tione tiri kusevenzera panapapa tinochishevedza kubva panapapa. Uyezve kuti uchione kuti ndechipi chiri kusevenza unoona nekutsarwa kwakaitwapo.
separi zvinhu ngatitsarei pano pakanzi mabrushes pano. Chikamu chiya chomba chauya tikazodzokazve kuzoona pawindow pedu panapa mabrush edu atsarwa. Poitawo chino chakanzi adjustment chinenge chimubva ndiripo chinogara chiripo panapa handiti. Ndo mafambiro anoita zvikamu zvedu tichizvironga tichizviburitsa tichizvivhara kuti uchibvise kana kusudurudza unouya kunoko uchikwinyira kuzasi kunoko handiti. And tikadzika nyasi kunoku ndokune ganda remufananidzo wedu watinenge tichisenza nawo panguva imwe neimwe. Togona kuisa makanda akawanda asi kuti uzive kuti ganda nderipi rava kusenza naro unouya wosarudza panapa ndo raunenge uchikanika handiti panguva yega yega pabatei ipapo. Uyezve mukatarira panapa panapa pakanzi ma-adjustments panapa. Imwe nzirawozve yekudimbudzira kubva kuchisarudzo chatambotaura chiya chekutanga. Rega ndipatsanure mufananidzo wangu ndiuite zvionekwa zviri. Tiri pama-adjustments panapa tikangofanana nekuve tiri mukatarira kurudyi uko tiri pachisarudzo chakanzi image icho pane mwenza wakanzi adjustments zve. Saka ndo mwenza mumwe chete uyu. Saka pane kamwe kakudzokorora kanenge kachiitwa muPhotoshop chako ndechekungoti pamwe vanenge vachida kuti kana uri pedyo kuti zvirambe zviri pedyo nepauri kusenzera handiti. Kana ndiri panapa ndogona kukwanisa kuendazve kwakanzi adjustment kuya handiti. Saka ndikabayazve panapa pane imwe nzirazve yekudimbudzira yekuti ndiwane zvisevenziso zviya handiti. Ndiri chikamu chema ndakasarudza pakanzi adjustments handiti. Ndakasarudza panapa inzira yekudimbudzira panapa nzira yekudimbudzira. Saka pane nzira mbiri dzinenge nhatu dzekudimbudzira handiti ka. Tikauyazve kuzasi kunokuku kwatataura kuti ndokune makanda edu kunokuku. Mutsara unowu une ganda rino iri ndo wakamirira zviri panapa handiti. Rega ndibvise svombonoro yepanapa iyi. Tikatarira kunyasi kunoku kune tumwezve tudavado twatinokwanisa kuti tipfekere kana kushandisa tunenge tuchishandura zvinenge zviri ganda rino iri kana pamutsara unoyu handiti. Zvisanganisira une zvepadenga zviya zvatambotaura nezvazvo zvokwanisawo kushandura zvinenge zvichiitika pamutsara wedu unoyu handiti. Togona kuwedzera mitsara mumwe nekuuya pano padenga panapa pakanzipo layers. Touya pano pakanzi new layer tobata pano tobva tati okay tane mumwe mutsara wechipiri. Kana kunyasi kunokuku mukabata panapa tikabaya panapa tane mumwezve mutsara. Imwe nzira ndeyekupatyisa nekubaya kurudyi. Touya pakanzi duplicate layer pano totoona kuti taane mifananidzo miviri wepasi newepadenga apa unenge wafanana kana wanga uri mufananidzo. Togonazve kuramba tichiwedzera nekubaya kurudyi. Touyazve pano pakanzi duplicate layer topedzera taane mifananidzo mitatu yakafanana kubva mutsara mumwe chete handiti. Ndo marongerwo azvinoitwa pano. Saka tingoti batei mashandiro nemarongerwo akaitwa mapazi ePhotoshop patinoivhura tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei handiti. Ngatimbozorodzai pfungwa pari zvino tosangana muchikamu chinotevera maita basa tatenda.